Takabvondoka munyika yedu yeZimbabwe. Pane vhidhiyo riri kutenderera pasocial media pane mupurisa anonzi Inspector Mandizvidza ari kudedzera kuti iye ari kupa maChina 48 hours kuti abude munyika zvakanaka, naiti must resign pachigaro within 48 hours, achidedzera kuti vari kuba gold redu isusu tichitambura. Hi guys, welcome to Zim Celebrity TV. If you are new to this channel, please subscribe, but if you are a returning subscriber, welcome back. Asi manje nyaya iripo ndeyekuti current situation, current update zvadhakwa. For now, Officer Mandizvidza hanzi vabatwa and he is currently in police custody. Recently vanga vasati havo vabatwa panga vachiadresa video yandiri kutaura nezvayo, munogona kunoitsvaga pasocial media, but right now marumors ari kuti vabatwa. Assistant Inspector Mandizvidza was reported over the radio to have stolen a Ford Ranger from ZRP headquarters in Harare. He allegedly went raw, claiming he was taking charge of the ZRP with immediate effect and ordering all Chinese nationals to leave Zimbabwe. Preview post: this man, Assistant Inspector Mandizvidza, claims kuti ndiye ari in charge of the ZRP. ZRP iri kuti Mandizvidza stole a police vehicle and egged all ZRP stations in Mashonaland East to more roadblocks and intercept him and the vehicle of a Ford Ranger. So handisi guys unoti kudini azvo, asi not first time zvichitika zvakadai. So last time anga ari Blessed Geza ine zvikwauya mumwe. Nyaya iri pakuti ZANU-PF time vevarakashi iri kuluta, iri kuba zvavo zviri pachena zvokuti vanhu vari kurwadziwa, vanhu vachitambura munyika. Saka ndo zvataurwa naMandizvidza, but problem ndeyekuti zvinezvi it seems abatwa. Panga achitaura pavhidhiyo yanga idedzera kuti mukangoda chete kundibata kana kuti kundisunga tinokonzeresa hondo, asi manje azobatwa. Ndizigari not kudini azvo. Thank you so much. Don't forget to subscribe.